wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo nyangatoyani wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete nyangatoyani wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Wakaenda kumbalizu. Asaba wa mrodi mama manje mshika. Musala mama ni msikana wani. Mega mpeza. Ma? Mega wasibu. Aiwa. Asibu. Mbuzi nonke mukaka mebene olipatuzi. Saka manje ashire kuti mosha ipatiwo umuzuzi no vanhu vaimwa mukaka so. Shakaipa ere. Shakaipa. Mkoma Frank. Senhor. Wasikula wana. Mutari bifunga batanye shaka kurukura n'imizimu. Bachonesa n'imizimu. Sama bashika progresser mu visa shonja kabisa. Jesus. Saka agomana duba anga chitolawo chitaura chitazo. Taona kuti zvinokodzera kuti hai vachinopukura pamberi parushinji. Okay. Saka anjua warizi matare apana ndwanenge pasina nagaka. Jesus. Vachitaura nzimu saka nazongoti kana vatataura nzimu pasina sezvidala unachiona rakachena. Ndinotenda. Asi ndonge kana vaitaura zvizere zvavaikurukura nzimu. Aiwa. Kusangana navo. Ndinotenda Senhor. Makadi zvenyu vana baba nana mama. Aiwa ndinofara. Ndofunga nichatanga namukoma vari kunze kuti vangoti zivisa kwabva mhuri neukama magariro amakaita. Tinote. Zita rangu ndozvangu ndonzi Innocent. Innocent Ngirato. Ndini firstborn yababa. Jesus. Ini ndogara kuGwanda. But takazvarwa kuno kuPindura. Jesus. Ana baba nemadzitete vanogara kuno kuPindura. Saka vari padhuze pangu apo ndi baba. Jesus. Ndarawo vanonzi Timothy Ngirato anogara ipapa muno muPindura. Then ari kuteera uyu ihanzvadzi. Anonzi Faustina Ngirato. Jesus. Ndiye anoteera uyu ari uko. Inari ukoyo akabata muzukuru anonzi Felistas Ngirato. Alright. Ndiye anoteera inini pakuzvarwa. Aiwa. Saka mamirira zvakaita tina baba nemasisters angu maviri nemuzukuru akabatwa maoko. Jesus. Mamirira zvakaita sekuru. Aiwa. Chirega nditange sezvo paina baba. Nditange kunzwa kuna baba. Makasimbere baba? Ndiripo kuti makadire baba. Aiwa ndinofara uri sei muPindura? Wangu muPindura muri sei? MuPindura makanaka. Muri kurima here mvura iri kunayo? Ya mvura iri kutidaira Mwari akatichingamidza kuti ive iripo chokwadi iripo. Aiwa ndinotenda. Ndaona nhasi makokorodza mhuri yenyu mauya kuti regai tiende kwasekuru Nyangatayani tinopa rutendo nebasa ravakabata. Ndoda kukudzorerai kumashure zvakazoita kuti musvike pasekuru Nyangatayani. Dambudziko ranga rakamira sei? Right. Ndinotenda hangu wasekuru. Dambudziko iri rakativinga zvakanyanyisa. Saka takaona isusu kuti karamba tichiimba chimwe chimwe chete achizoita kuti vanhu vatambe. Saka zvirinani tiende isusu kuna vasekuru Nyangatayani. Nokuti tirikuda kurarama. Hatisuda kuramba tichitambura saizvozvi. Saka nanhasi tasvika kwavasekuru kuNyangatayani. Chokwadi. Dambudziko rakakusumudzai kuti mutore mhuri yese muti ngatimbofambai
tione kuti Matare ari kuti chii. Ranga riri dambudziko rei? Ranga riri dambudziko rekusararama zvakanaka, kushayiwa mari, kushayiwa dzimba vanasikana, iye mwana wangu kutadza kuitawo zvakanaka kumbasa kwake, nekushayiwawo mari futi saizvozvo, nedambudziko rekurwarirwa ndiro rimwe rezhinji rikuru kwazvo rakaita kuti isusu tive tinosvika kuno. Nanhasi ndakaona kuti inini sababa, nini ndikafa kuti mhuri dzangu dzichararama sei, hazvibatsire. Ndizvozvo. Ndibva ndasvika kuno kwavaya sekuru Nyangadai kuti pamwe tizarurwe zviri kutitambudza mukati mekurarama kwedu sezvandareva izvi. Asi musati masvika kuna sekuru Nyangadai, handiziva kuti mumba mukapinda matambudziko semhuri, munombofamba muchitsvaga zvichida pamwe kune vemachechi, kune vechivanhu. Pamaifamba imimi dambudziko, ndanzwa mati upenyu hwangu usiri kufamba zvakanaka, mamusiri kubata mari pamwe chete namukoma wangu ava, hanzvadzi dzangu misha iri kuramba kumira. Muchizvitsvaga imimi, muchizvinzwa musati masvika kwasekuru Nyangadai, dare renyu rainzi chii chiri kukonzeresa matambudziko aya? Nyaya iri papa yaitadza kuti tisangane nekurarama kwakanaka inyaya yekudai. Inini pachezvangu ndakanotora mushonga weraki. Ndatora mushonga weraki tichifamba, taiudziwa izvozvo kuti mushonga wenyu makanotora weraki wapanduka, wakuita kuti mhuri dzenyu dzishayiwe nesha, vamwe vachifa, vamwe vashaye mari. Imimi pachezvenyu musawane mari. Saka ndopakaita shungu, hakusi kuti ndipapa pega pakufamba, pakati wande sekutaura kwenu maprofita kunanga kwacho kwese takaruza dhuze mombe dzakati wande. Ndizvozvo. Zvisina kana samboko. Ndizvozvo. Saka nokuona mumafoni mavidhio takagutsikana nasekuru Nyangadai. Vanangu anje chokwadi ndakatakakwanisa kusimuka kusvika pana. Ndanzopa kutsanangura kwamuri kuita, nekuti vamwe vanouya vachiti handizive kana kuti vanouya vachiramba, but ndiri kunzwa imeme muri kuti ndini ndakaenda ndikanotora mushonga weraki. Makautora kupi? Right. Mushonga weraki ndakanotora kuBeatrice. Kuti ndizive kuti ndiwo kune mushonga weraki. Sekutambura kwandaita ndichitsvaga basa. Ndaidzingwa ndichitsvaga basa. Pari kudiwa drive. Ndaiitwa soni, get out, imva. Saka hakusi kuti kutanga ipapo chete, asi ndangotaura zvidimbu. Ndizvozvo. Kwakawandisa, ndaifamba netsoka munoziva kubva Harare kusvika Centenary. Netsoka idzi. Ndizvozvo. Kubva Centenary zvakatodzokera Harare, kubva Harare kuenda kunosvika kunonzi kuRoswa mining. Hazvisi joke. Ndo pandakazonosvika kunonzi kuHarare iko ndakangona mbichana pa. Right, ndasvika ipapo paive pana sekuru. Baba vangu inini hanzvadzi yaamai vavo, vana vacho ainzi Manuel. Saka Manuel ndakamusvika achirwara. Muzukuru wayo ndo ndikati ndaasekushuwa. Zvikanzi sei upenyu hwako? Ndikati ndiri kutambura. Hanzi ndiri kuona nyama dzako dzataisangana nadzo kare hadzisi. Ndikati ninyaya yeunyanyu ndinetsa nyaya yebasa. Ndashaya ndotamba ndochengeta sei mhuri dzangu basa hapana. Zvikanzi no, muzukuru haisi problem. Inini ndina atezvara vangu. Ndavakwanisa kuwana $3. Woenda kuna atezvara ndati kupi? Zvikanzi kuBeatrice. Neshungu yokuti pamwe ndingawanawo china basa. Ndizvozvo. Ndibva ndanyorerwa tsamba. Ndikati mari yacho handiiwani. Zvikanzi naiwo sekuru tsvaga kuti ana sekuru twako twese turimo muno. Ini ndakaona setule tundiende kuna sekuru vadiki. Mandaenda kumunun'una wangu wandakasiyira namba 3. Anoshanda ari kuHarare. Ndasvikako munin'ina wangu akanditi haisi problem ngomo. $3 ndinayo. Asi mari yetransport handina. Kubva ipapo mwana wake aisenza kumabhazi anga ari kondakita. Saka aienda nebhasikiri.
auya udaro ndibvati kana iri nyaya iyo baba ine bhasikiri iri chokwadi ndakamuka na 3 o'clock dzeusiku ndizvozvo kuenda kuBeatrice kudarika Beatrice kumapurazi ari kumberi ndakasimuka na 3 dzeusiku ndikafamba nebhasikiri ndanga ndichiri kunza kuite zvandati nhasi ndizvozvo ndairova bhasikiri ndikanodarika Beatrice ndikanosvika pamurume iyeyo ndisati ndasvika ikoko kuti ndimuzive ndakafamba ndichibvunza ndazitane ainzi anonzani ndakutorikangarwa manje ndizvozvo mandanosvika ipapo akatofa futi mandasvika ipapo zvikanzi unorubvunza ndini iwe uri sei ndikandiri nani kwakadii kwauri kubva ndikavata kuti kwakanaka ndikati inini ndabva kumukuwasha wenyu Manuel saka ndiyanipa tsamba iri pandakatambidza tsamba ndavaverenga tsamba zvikanzi zvidiki izvi muzvikuru tokugadzirira isusu unowana basa no zvakanaka ndakaombera makwavo vapinda musango havana kupedza nguva yakareba vavadzoka ndapinda mumba mavo ndokunotora kabhodhoro keveseni kadiki kakadai twekare ndobva vani tumidzi 12 vaisa mubhodhoro ndobva vatora tumwe tumakushe ndakatoona situmakushe twenungu ameno kana mbizwa nungu ndizvozvo ndobva takarwa imomo zvikanzi right wazviona zvandaita ndikati zvikanzi zvinhu zvatokwana kwasarira bvudzi remurongo bvudzi rechi remurongo murungu munhu murungu wachena ndikati ini ndinorwana kupi zvikanzi enda unotsvaka ndakazorangara ndikati allright munin'ina wangu anosenza kuchildren's home unochichengetwa vana vese hatadzi kuwana chii bvudzi zvanzi kana arwana munoisa futi mobi imomo mutora cooking oil inofanira kuboirwa muisa mukazora iweyo ainonwe ndikati right at 1 o'clock ndasimuka pamba pavo handina chandakadya pamukova ndakasimuka kufamba chinonzwa kushungurudzika ndikafambazve kuma past 5 o'clock kwakadarika chirora ndibva chadonhedza chicardbox chemabiscuits kuti basa rakata ndikati mwari wangu wandibatsira nenzara ndongadonga mabiscuits kumaisa kusungira chicardbox kukeria famba ndichidya ndakanosvika kumaharare kuma past 7 laki ratotanga ndisandazora munazvo ndasvika kuno ndikasangana nemunin'ina mauya mukoma ndiyandauya munin'ina right nyaya iri apa munin'ina wangu ndafamba zvakanaka mari ndabhadhara ngazi yaidiwa zvikanzi kana zvakadaro makorokoto mukoma mawanikidza zvese zvapera ndikati zvese makei asi nyaya yanetsa ndeyekuti ivo vari kuti mubhodhoro iri muri kuda bvudzi remuromo zvikanzi mukoma ndinonouya naro mangwana hatina kurisenzesa nguva iti nokuti akati gadzirai zvinhu zvese kusvika moisa cooking oil right mangwana makuseni mukomana amukira kuenda kuti ini ndasara ndizvivazviya ndichira kutsvaga basa pokupedzisira apo pakazondirwadza ndasvika ndakanga naJJ transport ndasvika paya zvikanzi pane toda madhiraivha 3 kuchi kuJJ mamatozora ndisati ndatestwa ndakadhiraivha maoko nekirikini mota ndikapa test ipapo vanhu vakauchira maoko ndikati kumushonga wachindautsvagirei ndatowana kabasa hapano vamwe vateto vatadza atadza wokupedzisira ndi akanzi pabasa baba ndakabuda ipapo misodzi yangu isvika apa ndati hapana zvinhu alright mushonga hatisati tasenza auya munin'ina ndibataisa
asi musati maenda kumberi baba pandoda kunzwisisa nei zvakarerukira munin'ina uyu kunotora bvudzi remunhu achiuya naro achizokupai asanga agarawo angaine zvakewo here kana kuti chii chakatoti arerukirwe nekuti hazvina kupfava kuti mouya monditi mwana wangu ndoda bvudzi remurungu ndotomhanya ndonotora. Munoona zvazvinoita munhu unenge usingakwanisi kuziva zviri mukati medingendera romumwe munhu mumwoyo make iwe unongofunga kuti pamwe aitawo chishuvi kuti mukoma agarisa asingaite sei asingashandi ndizvozvo ndakafungawo pfungwa idzodzo right akanouya naro tarisa bvudzi iroro ndikatora cooking oil ndabhoila ndikaisa imomo ndikati asi kuzora ndinozora mangwana makunoti akati kuseni kwega kwega uchibuda unotsvaga basa ndikaonoita sei naye wakusora chokwadi kuseni zvakachena ndikamuka ndikageza meso mangu ndikatora mafuta ndikamazora iye akagezawo meso make akatora mafuta iwayo futi akaita sei akamazora chokwadi ndakatendera zve 2 hours awa rechitatu ndarwana basa pane murume ainzi Makuwarara iye ndiye akazonditesta ega shuwa akandora ndogona svika ndaora richitanga basa but basa iri ndirikutanga ne$3 pashoma Kuwarara ndakafunga futi mupfungwa dzangu $3 ino ndikwanirei one ndine mhuri dzinoda kuchengetwa ipapo mari inopera munzira hapana kana chikafu inini zvina nhangu tishandi ndikuda ndifamba nei kana hangu ndikaswera nenzara so long ndichizowana mari ndakasenza 3 weeks naye svondo rechi4 achindipa mari yepashongo pafriday ega ega svondo rechi4 haana kundipa mari svondo rechi5 haana kundipa mari svondo rechi6 haana kundipa mari ndikati kunaini unoti ndinoponawo nei ndakanetsana ndina mari kudai baba imimi hamusi kuita zvakanaka ko dai maamuri imimi inini ndichidaro kwamuri maizvionawo sei akutondipa ravo alright anyway mandasimuka kuenda kumba manhairaya kuseni mangwana acho ndakarara ndichifunga pfungwa dzisina kunaka ndikati akatadza kundipa mari dzangu basa handichada ndoda kusiya ndamurova ndichokwadi ndizvandakasiya ndamuenda ndakamurova shuwa ndakamurova ndakamusiya akati tasarama ndaenda kumba kubva ipapo ndichinosvika kumba munin'ina wangu ari kundaura nenaye kuti kwaita rufa ndadzedu ashaya saka inini ndakuenda ivo ndikati ko wadii kuti usare ndiende nini siri kushanda akati aya ndinoenda inini ndakaita nowe ndikandiita sei basa apa sei ndakafamba kubva ipapo mangwana acho makuseni ndikatenderera kuseri kwechipatara kune indastiri iriko ndakanotenderera ikoko wanei ndisvika pamupana imwe indastiri ndakanzwa kudaidzwa zita rangu ndikati kwani munharo ndidaidza zita rangu ndiani ndicheuka kudai ndikuona ndomodhireva ndakambosenza naye kwagwirisi ukwawo zvikandishamari tinotiwe ndikati ndakuona ndiri kuuya ndasvika pano zvikanziko uri kushanda kupi ndikati shamari ndiri kutotendera kutsvaga basa zvikanzi iwe murungu wedu akatama akaenda kuZambia saka sofa panapa tine marori 2 andiri kuona yangu yeyende iyi akatenga imwe iyi saka iwo ndoda kuti mufonere kuti ndiripo Timoti ndauya panapa ndikati mwari wangu wandibatsira chokwadi ndakamufonera munhu ndikavandita Timoti ndiwe ndikati ndini zvandiri kuuya ikoko mangwana makuseni ndikuwane papi ipapo manyadzo akakubva rangu takambotandara tichikurukura zvataimboita kare tichidhiraivha kwataive tiri kusvika zuva rakunodiwa kana mandadzoka koma ndakasvika kurara nokuti makii tese taiziva kuti uyu akauya makii anoyatora apa anga abuda aenda kurushima ndasvika kumba ndarara mangwana makuseni kungorara nofudziwata mangwana makuseni bandamukirira yakaneti 8 o'clock ndikuwane uri papi uri panzvimbo chokwadi ndakanosvika ikoko 8 o'clock saka chandiri ipapo
chokwadi auya baba ini akanditaisa kudai mulungu wake taasha akanditukirira zvokuti nanhasi ndinombonzwa kushungurudzika. Ndakati asi inini ndakanzi here pasi pezu apanapa ndirarame nemutuwo uyowo ndakutobudisa muzodzi shamari yangu nditi shamari hatina basa nyarara zvinowanika muchivara vandagara vaita chikafu vaita chikafu ndaenda kumba munhu anofunga zvokuita ndikati inini zvina ndiende kuna madzimai angu amai vavo vevavo vangu vari kusendinani. Ndikati inini ndikasimuka muno kuma1 mangwana masikati ndinofanira kusvika kumba kana kuti usiku. Ndakati beta kutanga kubva muno usiku kuma1 o'clock. Ndarara 1 o'clock dzakachaya shuwa ndobva ndamuka ndasiya ndakiya mandasa makipa yanogara rova pasi usiku ihwohwo. Zuva rakandibudira ndakumhanyira apo panoitirwa zvemabhiza tabuda mutambo. Ndakafamba shuwa ndakazonosvika kumba kwaive nevava namai vavo ma12 midnight. Zvakavanetsa kukokozapapa ndiani ndikati ndini anzi umaya usiku sohindava ndikati shamari hatina kumira munhu basa kuya uravapera plus hanzvadzi yangu akashaya mudzimai akutsiya misodzi yangu yawo ndakudaira ndatarara paya kuseni ndikomai saka maita sei ndikati no uyu hanzvadzi akashaya saka ini handina mari plus ikoko ndikuende kuti netsoka makumbo yangu ari kundorwara andingati mvuka naye. Asi zvaitika zvese izvi murungu akushaudai basa harina kufamba hamuna here kuita pfungwa dzekudzokera kuBeatrice? No, handina kuzoita pfungwa dzo because ishu yake ndakaiona kuti uyu anenge akugara kusandipa mushonga unoshanda. Ndakati pamwe haushande zvachose ari kungondiita paizvi kuti ndichidzokera kwaindomutsvagei zvakare ndangoita afa kuna izvozvo. Kubva ipapo zvinhu zvakatanga kutondinetsa nditsvage mari chacho handiwazi ndiende kunochera makomba izvo zvindiri kugorika varandi vavo ndinochera gomba marandi 1 ndowana 4 meals ukawana 5 points unenge washanda mudzimi yabatsira. Asi kasekuru kazhinji panopiwa vanhu mishonga yelaki kana kuti mishonga yekuromba inenge ine mhiko kana mitemo yaunopiwa. Imimi muchipiwa makapiwa mitemo ye? Ndina mutemo wandakaponda hangu ndinozora kusena mari yangu iyo $3 ndinafa mheno kuti pamwe iye akangoitawo zvake ega handichazivi kuti mumwe nomumwe ane chekuita mukati mukurarama mumwe munhu anokuitira kuti ushungurudzire. Saka hapana mandoku ndakufamba ndichiudzwa nemapolisi zvikanzi no uye munhu akatokanganisira zvinhu. Asi imimi muchirangarira hanti mutemo wamapiwa ndewekuzora makuseni hamuna here zvichida pamwe pamakajamba kuzora makuseni kana kuti pamakazora nguva isiriyo? Ndakatozosiya kuti handina kuzodzoka futi handina nguva yandakazora kusiri kumakuseni ndaingozora makuseni ega ndega ngokubvunzawo mushonga uyu papapo wakaenda kunotora nditi vari kuti ivo vavapuwanzi vazore vari ivo ko pamakazotora imi vaningi navenye maakuzora navo ndizvozvo zvanga zvichiri mukati memhiko here? ipapo ndinofunga ndiro pakatadza nekuti muchipiwa mishonga ike ndinotenda kuti zvine chida kuti unyatsobvunzisisa unzwisise mashandisiro. Ndo pandiri kufunga kuti maybe pamwe pamakapoya pamutema yamamanzimita sei? but ipapo pamwe vangu vasingade zvekuzorwa neumwe is another point that one. Zvinofanira kunge zvakazodaro papi ipapo but ndobva ndabuda ikoko bodo ndo ndakanondisiya zviri paraigara pakashefu kemapuranga sokumadziro
rakasara riri ipapo kana hembe dzangu ndakasina mandangoenda ndireni zvakasara kupi yati kumukomana ukoko saka ndatendera ndichitamura kudaro ndakazonzwa zvikare runyere kupe rokuti bhodho roye rakanotorwa ndobva ranoraswa. Ndiani uyu? Ndine vanin'ina vangu vandiri navo kukusaini saka handizwi kuti ndiani ndaitadza kunzwisisa kuti vandibudire pachena chaiko panga pasina ndizvozvo saka ndakati inini zvinhu zvikandinetsa apa ndarasa mari dzakawanda ndikadai zvikandinetsa inibeta nditsvage zvimwe zvokuita ndakambofunga kuti ko inini hangu ndikazviuraya zvinoita ndoda kuuya pamaienda kumapostori vachitokuudzai pari kubva dambudziko kuti munhu uyu ndiye akakukanganisira upenyu. Ko Zambuko vaiti chi? Ivo vaiti zvinhu zvinofanira kubviswa ndiwo mapostori. Vaiti zvinoda kubviswa sei? Vaida kuenda kwamakasiya gaba here kana kuti? Vaiti mimi tsvagai n'anga inokwanisa kubvisa nokuti uyo already anga afa uyo saka kukuenda hakuna chinobata. Alright. Saka neimwe nzira muri kutaura kuti mapostori vaingoona asi vanga vasina simba rekunobata zvinhu zvacho zvavari kuona. Pamusoro ipapo ndogona kuwagana ndizvozvo ndofunga shuwa matsanango ekuti baba wangu kana taita kaenda kumweya vaingodaira seizvozvo vachidara pamberi pemapostori. Mapostori ona kuzochiwo zvipfuyo zvavo mombe vanga vainadzo zvishuwa waigona kuuya mupostori woti nini ndinokwanisa kuita sei kubvisa totomupa mombe chabuda hapana. Mangwana takaenda noshandura kuno mumwe aingotaura kuti zviripo. Ndofunga kwakamboya matsikandanda mawiri wokutanga akatanga kuweni ndichatanga kuroorwa. Ndofunga ndakatora mombe dzemukwashi ndindakaenda wakatombidza iva ndakaenda pandanobatwa dambudziko rokunzi ndinofanira kuparara ndizvozvo natsika mutanda tamutera kunonzwa tudhu. Ndofunga ndakazoenda naamai naiva baba pekutanga ndikaenda nomurume wangu ndatora baba wangu namai wangu fataenda kwatudhu zvikanzi sinokwanisa kuita sei kubvisa zvinhu zviri pamba. Shuwa akatiti mombe 2 mombe dzeshuwa dzakaenda chakabuda kwakazoya futi mumwe futi kwatudhu zvanzi munin'ina wari kurwara zvanzi zvinhu zvezvo ndozvida kurayani munin'ina wavo wapinzwa mudare wapinzwa mudare zveshuwa through mukoma wangu watomboenda kwatashu kwatashu kwacho kwanguso zvinhu zvakangoyemwa tashu haanokwanisa kuzoya kumba kuzobvisa nokuti tashu yaitaka kudhonzerana nababa wangu achiti imimi endai munotora zvinhu zvenyu pazvinogara avo vachiti nandizviziva pazvinoita sei pazvinogara pazvangoso zvakadaro akunopedza nguva mutsika mutanda wekuwa tudhuvha wezvinzi zvida kuuraya munin'ina wavo. Shuwa tsika mutanda yawe zvikanzi ndiye chai anobvisa tikati sezvo tine dambudziko regei tingwena shuwa mombe imwe ikaenda yaenda kudaro vakazoya futi mamwe mapostoriwo eiti vanokwanisa kubatsira kuzvibvisa pakatoitwa choto pamba paitwa choto zvikanzi anokwanisa kuzvibvisa pakaenda futi kamhuru dzamombe ndinoda kukubatai ipapo vanzwa dzangu panobhadharwa munhu unenge wagutsikana kuti zvishuwa basa rangu raita sei rafamba. Imimi ndofunga vachiuya namadzibaba ava zvinhu zvavaiti vada kubvisa mucherechedzo wazvo vaiti paroda kubviswa chii? Isusu pane umwe akatanga kuuya kutanga tsika mutanda ndiye akatanga kuuya pamba achiti anozvikwanisa akatoti pamba penyu pane nyoka pane chikwambo pane nyanga zvinhu zvakakwanisa kuti bvisira isusu nyoka inobvisiwa chinhu chakakwanisa kubvisa akabvisa nyanga amina nakamwe kana usingazozwa kuti vanhu vari kugadzira here kana vari kuita zvechokwadi here hauzoziva semunhu unonge uri padambudziko. Ndofunga zvakabvisa zvinhu 2 zvikanzi nini nyoka ndaitadza handiti akabva aenda achiti nyoka itadza vakazoya vanhu chechi zvikanzi nyoka tinoikwanisa ainobviswa iri nyoka kwakabviswa kamba kutotemewa kunobuda ropa zvikanzi chokwadi tikati pamwe tabasa mwe kuti nyoka ende kusandokata kamba tahengewa kwaya tsika mutanda zvikanzi ini nyoka handisi kuiona pamba penyu pane chiyowera chiyowera chacho chinhu chakabviswa ichochoka chachiri mukasero so pane nyanga nekamwe kanhu kakandamvera ndakambokanzwisisa tikati pamwe tabatsirwa hapana tichingofamba tichingoenda kwatena taingonzi zviripo asi tasvika panapa nasekuru panapa kuzonzi nasi tasvika nyoka yaitawa yesi chokwadi sekuru wakaibata nekamwe kanhu kakabvisa pari panyoka zvapo sekuru wakabata nekuti nyoka zvoshoteti pese patapfugamira nyoka inzi inomira ichitita isusu vakadzi ende zvoshuwa mudzimba tasingakwanisa kutigarawo mudzimba ukatogara 5 months nemurume wako choirana hai watogarika apaigarika pamba kana wakwacho chechewo kwawatorwa ndofamba chitobata wate zvirwavo
Uchinzwa kuti zviro anoshandiswa isusu. Chiri chinoshandisa isusu inyoka inosanduka kuti agonda tuka. Ende zvishwata svika panapa nyoka shwe yakabatwa. Nekamo kakabatwa kanonzi kanotoshayisa kuti tito mari kana tipa munyama kana sei. Saka ini zvangu mabatra ngenda sekura ini ndakagutsikana hangu nokuti ndo zvinhu zvataifamba tichirese tichibata. Tisati tasvika pasekuru Nyangatayani vachizokubatira zvinhu zvamuri kutsanangudza. Ndoda kudzokera nevaiuya vachitora mombe vachita sei. Makambowana here mukana wekuvabvunza kuti konei zvinhu zvamuri kubata zviri kusiyana netsanangudzo dzamuri kupa? Right. Taikwanisa kubvunza. Umwe muprofita akatibatira kamba. Akati chinyoka inosanduka kuita chikamba. Tsikamutanda akauya chichibatira chisero nenyanga zvazvo kabatana kudai. Amiti method chenge iri papa mene kama kari paside. Vakati chikano aka ndokwanisa kuita nyoka. Nyanga iyi ndiwo chikwambo chacho ndiwo nyanga. Zvinosanduka kuita zvipi izvozvo. Saka isusu nekusaona nekusaziva tengoti ndizvozvo. Tozobuda futi tichienda tengoti zviripo. Pakazouya futi umwe muprofiti. Ndarambwa futi nini. Marambo kangani mama pamba mati futi. Kana ndakawerenga andingakapedze hanzvadzi yangu. Ndofunga pakauya umwe muprofiti futi tafamba tatambudzwa kuti isusu chii vanasikana vese hatigari misha chii chiri kumboitika. Handiti fataenda kumwe muprofita izvo ndapedza nacho. Taimuendera muprofita iye ndofunga akati pamba penyu pane chinhu chiripo. Machaenzani? Ndapedza nazvo. Zvino zvakapera here? Zvina zvango. Saka akauya ari manheru bva arara kudaro hakuna kuchena kunze. Saka kurara manheru yayo akati ndoda kubvisa ndikazobvisa. Ndofunga akatora baba vakarara nawo mumba mupi imomo. Isusu wose vanasikana takarara imba yedu. Mama wakarara mumba mavo. Ndofunga takazomuswa isusu usiku. Ndofunga ndingakuti kunenge kuma2 kana kuma1 abva tamuswa zvakanzi mukai. Inini kuti ndirare pungwe panapa ndakagara panapa ndichitarisa chinhu chiri mbamenya ndisikuita sei handisukugona. Ndofunga takamuka sevanhu ngwana nedambudziko. Tamuka kudaro takanzi pindai mukicheni. Tapinda mukicheni muyebva tagara. Yebva agarawo pasofa. Sofa tawaridza edu bonde redu vaita sei tagara. Zvakanzi inini baba uyai kuno. Baba wangufunga wakabva waenda bva wapfukama. Bva waitira munamato wawakawaitira. Zvakanzi mbobuda ichi panze. Bva wabuda baba wangu pane munhu wakanzi buda anzitenderai musha wenyu katatu. Bva watenderera. Funga kutendera kwawakaita wakatatu wakabva wadzoka mukicheni mumwe. Saka mukicheni mumwe mama mune magumbezi yangu wakapiwa kuti waite sei wafuge. Baba wedu ndopa wakanzi garirai papi pamagumbeza. Baba ndofunga ndobva wagara. Muprofita akasimudza maoko yake kudai akati pamwana kuti maoko mangu handashandi chandinacho. Ende shuwa takaona muprofita anga asina chaanacho. Zvakanzi baba garirai magumbeza. Baba wedu bva wagarira. Ndofunga wakabva wati chisumukai. Vasumudza magumbeza aya kwakabuda chimpurwa changa chine jira rinenge iri exactly jira iroro reredzo. Chaka nekaheti kacho katosonerwa kaheti kumusoro. Mpurwa wakapfeka kaheti. Nemuno mwameno changu wakasungirwa kuti iroro ijira. Nechine inenge chuma futa ndeti. Chanchiri muhuro mechine kampurwa kaya. Funga takafa tata. Gara kwese kundochikara chatikurarama nacho pamba. Ndizvo zvichete here ndofunga madzibaba wakataiwa ndizvo zvini ndatopedza nacho. Takafara takati pamwe kupona kwaita sei kwauya. Useni kwacho shuwa amuka vapinzi torai chinhu chemite sei mupise. Chinhu shuwa chakapiswa pawanzi vava baba wedu vava nevamwe madzibaba vatogarisana navo padhuze vatongotanzvadzi. Vanzi ende kuwa munoita sei munorasa. Shuwa pawakanorasa wepapo nekudzoka. Funga ndakagara nenge 2 weeks mangobva tichidzokera uyai kupi kumba. Ndadzokera kumba ngati zvaita zvinhu zvedu zvaita sei zvachiita. Izvezvi ndauya ndofunga ndakaya musi wa2 January. Ndauya kuuya kwandikaita ikoko ndofunga ndakaenda kunorara kumba kwasisi wangu naivava. Ndarara kumba kwasisi ndofunga ndakafa tazouya ndichani nhasi dafuti kurara kuno kwandi ndiperekedze kupi kumba. Ndasiya mwana. Ndofunga takaenda kumba takasvika amai nababa nemumwe musikana wandikasiyira nini atakana inoziva kuti ndasawana kuya zva. Izvozvo. Wakunetsana. Saka yainetsa nawo yekiti. Ningonga achiti baba matorei kiti iyi. Komi mungora muchitora zvikiti izvi ndawaite semune kiti yacho zvairi kungoita panapa. Ndofunga ndakangosvikira unyaya pakati hananguda wangu kuda wenzvisisa.
ndofunga ndikati kane mukwasha nemurume wavo nesisi wangu ivana ndatoti saka baba wangu waipopota vachipopotedzana mama vachidaira munin'i wangu vachidaira izvinhu zvakandirwadza ndikati ko munonetsana sei kuya chi mukwasha munyarikani mangwana mukwasha anokurespecta isei chinyararai asekuru ano ndakati nonyanyaradza baba wangu asekuru ano nyararai panzi pane vaenzi zvakanzi aiwa nemukwasha wacho ina handitorina basa naye apasi pamba pake ane basa remukwasha ndakati aiwa hazvisiri izvo komi makadaro ndimi baba ko isusu vana tozvoita sei ndofunga baba wangu karamba vachitanana vachipopota saka inini nekuhakira ndofunga ndakahakira ndakabva ndati baba mimi murichi ndimi muroi futi mimi muri kutoziva kuti muri kuti rowa here usagara kwati kuita misha ndimi nguva yese ina asingadi kuita sei kukuudzai matishungudza stereki patirafamba pese nyangwe ndiri kumba kwangu ko kwamusiyoko kuti ndikangofamba tsananguroiwana handisandambonzwa kuti izvi zvikubva mumanext door kana kupi apa mukwasha aripo mukwasha aripo manje murume wavasisi wangu saka mukwasha nekurwadziwa ndofunga akatisedzera mukadzi wake akati udza amenini maite sei wauye kunoku ndaakuchema handiti ndaakuchema udano ndofunga baba wangu akatonditorera shama vada kundirowa ndikati nini baba handisumbota sei handisi kutiza ndofunga ndandiri mumba ndakabva ndatobuda pano ndabva ndamira padhoo ndikati rovai saka inini shuwa kutaura pafena handineme kuti baba dai wakandisa shamu aiwa tairowana mwana vachindikuwadza nemimba yangu taita sei vaindikuwadza zvavo nekuti taneta vanhu vamwari tingoti tafamba apa nonzwa kuti baba we ufambe apa ndi baba wako handiti ndoda kuuya pamatambudziko amaisangana nawo imimi sevana vasikana ndanzwa muchitaura nyaya yenyoka kuti ndo yaishandoyo tagondwa turuka chii chaitika kwamuri maiona nyoka icho yakuhope here maisangana nayo kuhope here kana kuti yaiuya feafea zvaifamba sei ipa chokwadi inini zvangu seri inini ndaitoroita kuti urota baba wangu pachiya zvavo nehembe dzavo dzimwe dzandotoziva kuti baba wangu shuwa hembe iyi vanaye trausiri vanayo ndaitovarota nditi nditori kumba kwangu kwamusiyiwa ivari kuno kumba kwokubhindura ndaitovamusiyiwa shamba exactly ndaitovarota kuti tenge vatopinda mamangu kuti tenge fanike baba vaye havasitori baba vatova ndochi murume izvo vasiwa upedzo ndaisangana nadzo ende uchiti wakarara usiku haunorara iwo taishungurudzwa vedu ve kuitiwa vakadzi nechinhu chaunenge usingete sei chaunenge usingaoni siye unenge uchingoti mhino pamwe zvinenge zvichiitika handiti saka taapakati pekudaro handiti ndo sisi murume wangu asisi wangu obva andidedzera vanzi ameni kuti murume waita sei afona ada kutaura chi nawo ndofunga ndakabva ndati inini zvokuti nditaure nababa Brenda wacho handisi kutombeta sei handisi kukwanisa saka wakaramba vachindita sei vachindinyengetedza ndofunga makumbo yangu yanga akaita matanda yakaita sei yakazvimba nebp ndofunga bamukuru waye vakasvika kungoti vamenini rambei muchiwanyengera waite sei wauye ndofunga ndakabva ndazobvuma ndopakanditi amenini handikupi handikumba danotenga yatime foni yangu yapera mari bamini wafona ndakataura navo foni yangu yakapera mari saka haina chi mari handinotenga yatime ndijuse mutaure nani nabamini pane zvavari kuda kwamuri ndabva taenda shuwa kumba kwasisi wangu inini sisi wangu nemurume wavo nekamwana kangu kamusikana takasiya tasvika tiri murodi ndofunga bamukuru wainditsanangura amainini vanhu vekudhara shuwa vakaita sei vakabata asi inini pane profita wandikaendera anogara kwadzura kuri kuedu kubhindura ikoko saka imimi ndinoda kuti mangwana makuseni makamuka mainini chiregai kuramba muchiita sei muchifunga imbosiye zvakadari profita anozviita sei anozvipedza izvi profita ari kubata basa isu ihoi ndifunga ndakabva ndaudza sisi wangu banguru ndo zvavaita sei zvavandiudza tarara kuseni funga ndarara kwasisi wangu vatamukira kuseni vatati asisi wangu sako katombonditi handiitega tega sevana ndakati isusu handitotorani mama neumwe munin'ina wangu tiende tiripo wangani tiripo 4 tinonzwa tsananguro dzacho ndofunga shuwa takasvika pamuprofiti hanzi ine tsanangudzo muprofiti haana kuda kuti isusu timupe mukana wekumutsanangura kuti nini ndinozodai kana ndakadai muprofiti akasvika akabva atiudza zvese zviri kuchiita sei zviri kutinetsa ndaona amai mimi dzimba dzinokunetsai kugara ndaona amai mimi murume wenyu izvezvi makasiyana nemurume wenyu nekunokana ndati aiwa zvakanzi makasiyana nemurume ndakati zvaka ndaona bvabvunza munin'i wangu nokuti akamitiswawo futi andituri nekamwana kari kuyamwisa baba wamwana vari kupirwa munin'i wangu vati hana baba zvakanzi hanamboti munditsanangure kana kuti dangoziva chete zvakanzi baba imimi vana vasikana makatopikirwa miko yekutonzi hamuite sei hamufane kuroorwa vana vasikana munonzi mimi munofana kupiwa vana makagara papi pamusha pani pababa wenyu handiti muprofita vari kuti tsanangurira ndofunga akatsanangura kutsanangura kwakaita achiti baba wenyu wakainotora mushonga asi mushonga wakanotora waiti mushonga weraki asi mushonga wakapanduka
matauriro aititi baba wenyu vakatotora mushonga vachitoudzwa vachitoni mushonga uyu uchatanga kuuraya mwanasikana mumusha mupi mawanzvadzi yavo baba zvakaitika ende shuwa ndoava kutaura kuti mwanasikana akaita sei akashayika ndofunga takati ipapo shuwa chi ime ndofunga ndakatadza kusvika kuzvibata ndakachema ndakati shuwa baba shuwa watori mushonga vachitoziva kuti ndoda kunourayani mwanasikana umupa mawanzvadzi yavo inga iri gotwe bvo watitsanangurira futi zvakanzi kune vana vantu kuona vakashayika kutaura vana mukoma wedu vakasira mukoma vari 2 umwe wacho akangoshayika ndofunga tachiri mudiki vakangonzi vafa varwara musoro havana kana kurwara inenge 1 day here mukoma wakanzi bva wafa avavo vakazoshayikawo ndane mwana wangu 1 tandiri kushamba ikoko ndokunga ndichigara ndikatosfonera chinzi hanzvadzi inyaita sei yashayika funga ndakatoti manje ndajuniwa handina chiyanhamara nakwanisa kuenda kuna hanzvadzi yangu kunhama saka zvese izvo zvakaita sei zvakatsanangurwa chinzi mushonga iwowo ndiwakapanduka wakapedza chi idzi mhuri idzi handiti vakanzi baba wenyu ndiwakaita uyanga vakuru wavo wakakura kudhara vave nemushonga vavo but mushonga wavakuru uyu handina kuona dambudziko asi mushonga wakatora baba wenyu ndione chi une dambudziko iso aoraiti fatapiwawo muteuro yekunogeza tasvika tikanzi mudzoke nababa wenyu mangwana funga takadzoka nawo tofa taenda nawo da ndofunga vakasvika muprofita akavataurira chihebru chaakavataurira akati baba inini panyika ndakatumwa segondo ndatumwa segondo ndakapotsa huku ndinodyora chimarara ndonosvitsa kuti ndochini chandaita sei chandawana handiti baba wangu akati yemeni zvakanzi ini ndinoda kubvunza munhu handidi kuti ndakabvunza munhu wondipikisa zvandinenge ndichita sei zvandinenge ndichikubvunza baba wangu akati abvunza izvenyu chimadzibaba makasimuka ndofunga baba wangu akatanga kupiwa mubvunzo baba makanotora mushonga iye yakapanduka yakanzi ichauraya mwana musikana mudzinza baba wangu ndofunga wakati yemeni mushonga rake ndakaenda kunoita sei vakazonzi 2 futi baba mushonga yamukatora hausi mushonga weraki chete ndofunga wakaverenga kuti ndikuona pane zviguri baba ndikuona chiguri zvikanzi yemeni baba ndikuona mangoromera zvikanzi yemeni pozoita umwe mushonga wakunzi futi musha mamo mamunikapondiwa here kameno zvevakuru vedu vekudhara zvanga tisingazivo takatozosivirawo papi baba vakanzi makaenda kurikowa baba nasekuru wenyu imimi wakabereka baba wenyu makanopiwa mimi mushonga asi mushonga wanga uri muchirisero asi mushonga umaijiswa nechibhagira nani nababa wenyu baba wavo asekuru wavo wakabereka baba wavo baba wedu shuwa wakati ipapo chi imeni zvakanzi mune mwana asikana mudzinza ainzi haafani kutogara musha anoripira kupi kapondiwa kaya baba wedu shuwa wakati imeni asi haana kuzokwanisa kuzoenda mwanasikana uyu ari kwasanzi mbereko haana nazvino aminoti mupenyu here kati akafa baba shuwa wakapadaira kuti yemeni mwanasikana yangachi anga ari mumudzinza saka zvirova kuti futi tingati baba wedu mushonga wakabata asi hausi wega mushonga wakaita sei weraki wakabata nekuti muprofita indi akatozotiudza chokwadi akatoti kana muchiti ndiri kunyepa baba ndokuisira here munamato yekuti makaita nharo muparara zvikanzi aiwa munamato ngatitange nini kuramba handisuita sei handisoramba ndakabata chi mushonga asi zvinhu zvacho zvamukunditini ndine zvinhu funga baba vangu vanongopika chii zvinhu handizite sei handizvioni pazviri seuri mashoko ari kutaurwa nemwana ndizvo here zvese zvimakazviudzwa here unzi mushonga wandiri kukupa uyu uchatanga kuuraya hanzvadzi yako nini hongu ndafunga ndakuudze kubva kumavamo ndizvozvo inini ndichipiwa mushonga weraki chokwadi chiripo ndechekuti handina kuudziwa mhiko aiwa handisi kutaura zvemhiko ndati muchipiwa mushonga makaudzwa here kunzi mushonga uyu uchauraya hanzvadzi yako ko pakutora mushonga uyu makatora welaki chete here kana kuti mune imwe mishonga futi iri kutsanangura kwaari uyu munhu ndakatora mushonga weraki aiwa ko imwe mishonga yese iri kutaurwa yezvigure wemangoromera makabata here mishonga right ndisati ndaenda uku kune uyu mukomana mushonga wemangoromera ndakautora ndichishanda pamwezi pakilma estate indava maiva nemunai kunetsai yes
kuti nditore izvi ndaishungurudzwa nemunun'una wangu anga asina roho aigara akarohwa kunomurandutsira kwacho zviri nani kuti ndinomurandutsira ndine mushonga mwana saka hazi nhasi ndizvozvo aiwa izvozvo ndiri kuzvitenda. Mubvunzo wangu uri pakuti saka makangoutorera kuchengetedza munin'ina ainetswa mumazuva ese here munin'ina akambouya umwe musisi wakaita kutsvuka ropa apa haana kana seuri ndati ainetswa mazuva ese here kwete everyday aiti akangoenda chete noti kwangu kubhawa kublenda akangoenda chete kubhawa kublenda kwake kuno irori bhawa repapa ndiri pakiuma apa saka munotozikanwa kapa kuti aiva nemukoma wakairowa bado dzangu asitereki varipo vachinga vasamaiziva ko wezvigure zvigure izvi hongu ndakapinda zvigure hama dzangu zvigure ndakapinda 1969 ndichiri mwana mudiki zvigure zvakada kundibata ndiri kudhiyamu ndikatiza chikoro ndaimhanya hazvina kukwanisa kundibata kumba ndikazobatwa ine ndichibva kuchikoro kwedu taiyambuka chimwe chigoronga hachina kuiswa bridge chakangogara kufamba chiri chinzira chaienda kukomboni chizoenda kuchikoro right ndipo vakazondibatira apa ndakagara kuchiguro kwemwedzi wese ndiripo right hapano ndichiti ndiri kuda kuburitswa next week vakati kwaita bona kunonzi kwaJackson next week yachoyo ndibva tazosimuka sani ndasvika kumba zvikanzi ukabva kwaJackson ndibva tichakusvitsa kumba ndibva tazomuka tichienda kwaJackson taenda kwaJackson chakanzi mese manamwari pfekai chigure inini ndakapfeka chigure chandakapfeka inini chainzi kamugama chakada kuenzana nechavanoti Emmanuel chinonzani Emmanuel alright ndachipfeka chigure ichocho tanga tisingatambire muground taitamba tichitenderera ground iri kutambwa nevanhu ane but ndakabva ndacheziyoka ndakatanga kunzwa musoro wangu uchirwadza ndibva ndatendera ndadonha pasi ndadonha pasi kudaro kwakauya uyo akandipinza gure uya zvikanzi akundifunza chini andisimbozera ndibandibata ndokuenda neni kurundi ndokunondipfekerura zvese ndokuti no iwe rega ndikuendese kwamai vako wakadaisa izvozvo ndakanosvika kwamai nyaya yanga dai vanga ri vapenyu vaikuudzai zvikanzi munondiregera namwari wachiona achirwara kudai muri kuti kudini zvikanzi aiwa tichamugadzirisa but ndakazogadzirwa namai vangu kubva ipapo handina kuzotamba futi chinonzi chigure kusvikana nhasi ndifunga ndiri kurarama mese mandiri kurarama havasi vakawanda hakasi kakao handiwanikwe kunonzi kugure zvachose vana vangu ndivavo ndizvozvo aiwa ndizvo ndadzoka mumashure ndambonza madzoka ndambonza masitaura nesitaka sekutazvo makati makasvika nekuna sekutazvo makanetsa nei kuna sekutazvo amira nditaura ngadzoke ndineba ndambonza kuna sekutazvo sho wakaenda ufunga wakagara mwedzi point wakagara nasekutazvo hana kuda kuuya kuzobvisa zvinhu through wairamba chiti zvinhu pazviri handisi kuzviziva saka marambiro aita sekutazvo aiti inini handine nokubvisira zvinhu iwe enda unotora zvinhu zvako zvepapi panapa havana kutiita sezvamatiita izvi kuti musiya matiteera totakura mabhegi toyana bva tangoisiya dare rakadi rakangoenga kudaro bva sekutazvo havai kunyeperai here vanhu vangasinga kunyeperei kuti mune zvinhu right mirai nditaura sekutazvo first nyaya yavakatanga kutaura kwandiri inyaya yezvikure arega imwe yese kuti mune zvinhu vai kunyepera here vakataura kuti maizviramba kamezvibu kuramba kwandaita ine ndipokuti sekutazvo dzidzai kupinzira mubvunzo
maibvumelwa mairamba Wongo andipedza nguwa. Maizvirambereka maizvibvuma. Inini ndairamba. Hamuna zvinhu. Saka sekutazvira kunyepera here kana vakasina kunyeperei? Vanga vasinganyepi. Vanga singanyeperei. Zvinhu hamuna zvishora. Zvinhu izvi imimi kumba kwenyu mamusingazvioni here nemaziso kana mamuchizviona? Hamuna zuva ramaiona nyoka kumba kwenyu? Nyoka ndakaiona one day. Tichiri kupasi tichiri kurarama. Nyoka yamakaona nemakabatirwa nezuva? Ndifunga nezuro muchibatapo ndakataura kuti nyoka yekirikiri ndakaiona kudanga kwangu yaibata. Ndiyo inyoka yacho. Enda hakusi kunyepa ende mai. I'm sorry baba. Mkoma. Nyanga tasho paita nyaya baba wedu. Vakataura here kuti baba wani nyoka kana tuwaita rozvimwe. Isusu tichipinda masekuta zvakapinda inini muningina na baba na mama chipfika mwembe. Sokoro kwangu twachisvika zvikanzi yo nezvigure nemushongo rake. Ha. Bila nitaure. Aditi. Tibatapuwa inonzi dzapete. Tibatapuwa nengia zvikanzi ndeye grass. Right. Grass ranga riripo so. Grass right kana takuona zvinhu zvakufamba so takutanzoona seku babobva wagwida. Wodzima futi negumboro. Tikati kwenda pachichi kuitika. Tozama paya. Takuona hapo futi wodi. Wakazvigarira saito. Glass ocho riri pakati ka. Glass racho ngandikutaura sisu tichini chichonzi glass. Kadishi kaniswa mbrokeswa bepa mukati. Saka neka riri pakati ina ndakagara uku advance uku baba uku. Kana takuona paya pepa utanga kudi? Okika futi atichaona. Raivharidzira. Satenda mberi. Ndakadzoka pandikudzokera mubvunzo yangu. Nezoma apinda mumatare. Ini ndandisipo nezimunhu wangu. Asi akomana vekutepa inisa muchiona vachigadzika mafoni. Vaitepa kuti ndizonzwawo zvamaishandira. Imimi nyoka maiona here kana mamusingaioni? Ini ndakaiona. Chinhu chimwe yacho chine rusero chinopaza mabasa nekupaza kupfuma ichi. Mamuchichinzva here mamusingachinzvi? Ichi ndaichinzwa. Maichinzva. Zvinhu zvamakabatira panapa zvese mukuzvitenda. Matambudziko amaita kuwana sei masingazodi kuzovasunungura. Ndine pamwe pandakanzwa kuti pamwe ndeuyu here kana wamakasunungura newaiti ndeuyu. Aenda kumba. Kuzosvika kuti muise weti yenyu mimi yani mwana wenyu akatororwa kudhara chii changa chaitika? Right. Nyaya yaiuya tiri kubva maprofitani. Ndikati nini nyange ndikati handizii hashari ndoita kuita weti. Shuwa ndakaita weti. Muchimwisa mwana? Aya basi. Pamusoro baba. Mukuzvara kwedu isusu tinofanira kuparira nemimba. Ndofunga inini kubva kune mwana wangu ndinoona 3. Kuzvara kwangu ndiko kutotamburira. Kuti racho ndasununguka ndabata mwana. Panenge parwiwa. Kumushonga kumunamato. Asi kwatiri tichienda kumunamato. Inini zvangu kuno mwana wangu wandikabata murume wechitu. Ndainzwa kuti baba wangu nekwandikarorwa waita syndicate imwe chete. Kune mwana wandakagara 2 weeks ne 3 days kuti ndazvara mwana wacho. Ende mwana wamazvarira ndikamita ndakaita kubhirira zvodeka wangu kuri kumba pamwe date kamurasa. Chinhu chakazoita kuti mwana wangu arame kune tumwe tutu chubhutu akazoitoswa munhu chinzi mwana mupenyu asi anga akarongedzwa kuwafi. Chinzi mwana mupenyu nomwe doctor. Nevamwe mai vanga vari nesi waiita zvemweya vakati zvechokwadi mwana mupenyu. Takutorangirudwana kutogadzira kuti vamurongedzera muendese kumuchana. Asi zveshowo Mwari nekupindura nerudo rwawo Mwari kuti vanatsa kuti handikurwa nasatani handikurwa nemweya yakaipa. Mwana wangu akangopatika hana kuchema. Svikana nhasi svikakura akangobuda muchipatara anobvira bodi ambochema. Chinhu chakakwanisa kuti vanhu vazive kuti mwana mupenyu akangofema padumbu neapo vambata akaona hana yake yakudi yakutamba. Ndofunga wakadhonza nguva isati apinda ndiri muno anga mukarumuka yake akachengetedzwa nadhokta ivavo nenesi wavo ndakazoendeswa ngume yangu rumu zvikonzi amhino kurarama kusararama. Asi ndakazoona wakundigirwa mwana chinzi mwana aita sei. Ndofunga ndinopa ndaitsanangura kavo ndasiya 1 mushonga wakadzifuta wakataura. Ndofunga muprofiti yeni ndazokatwa hangu. Ndofunga muprofiti yeni ndasiya 1 mushonga wainzi wakatamukomera kuti mundibate futi pano. Mushonga uyu wainzi sekuru wakabva kutaigara kudandi. Tichigara kudandi kudari musekuru ava wakabva waenda kusentinari kumusha kwaadzimai wamai wedu isusu. Hatiziviwo zvese tandiri vanhu. Saka sekuru vari kunzi wakanotsvaga futi mumwe mushonga. Anzi munda mainesa chi? Tsoko. Vanzi munofanira kutemerera mumaoko. Vanzi munofanira kucherera mumakona mechi? Mumunda.
kufunga sekuru kana mushonga wakasvinda tsoko dzakamira kupinda munda anditi tsoko dzamira kupinda munda saka izvino futi zvinotinesa sekuru mushongo rake baba wedu wakati wakanotora futi mushongo rake but hausi ndiwo chi wegani isu hatichazivi kuti zvinhu izvi zviri kubva papi nepapi awana muzukuru baba wenyu agara munhu anotora mushonga ndiwe mushonga kutaura kuti uri izi kuzara mavari nekuti zvinhu zvanga ndo mukaucha mavari uroyi zvanhu izi zvinova ndizvo zvasvika kuti nhasi tizovabvisa uroyiwo ndofunga mune mumwe wamajamba wandanozoitaura zvakati pafoni muchitebhewa mumatare akanotora chinotora dhaga renguva chichichi wenda kuchekeresa munhu ababisa foni wadonedza foni yako mumbi paguva mune mumwe paguva futi saka vana mabasa akanyanyisisa vamaya akaipisisa ukazoona munhu wakunoita weti kunomwisa mwana wako mwanasikana weti akwanise kupona sekudi kungomuponesa usati wamupa weti ese ende sekuru kana yawe wega kuti utore weti kuimwa so zvinhu zvinorema kana mudzimai yako kuti bebi imwe weti inoti danani asi sekuru chimwe chinondirwadza ndechekuti kuri kuona weti yacho yavakatopa ndopandongonetsana nababa wangu baba vanenge vachitiwa havana zvavanoziva nditi panyaya dzekuti chii chichiitika but ndiri kuti imi baba hamuna power hamuna zvamunazvo but munotora weti mupa mwana kuti mwana ubva tosununguka zvakanaka ezvi tinomunin'ina ari kurwara ndakataura nazvo nenyaya yake nezuva handizoda kutaura zvemazita nditi kuti baba vavengani zvavana vavo ndizvozvo baba wakati mwana iye ndakamugadzira kana achida kuti zvinhu zvake zviite zvakanaka ngauye ndiite sei ndimubatsire munin'ina yaye paakarwara ina handina kumunetsa kana nekutsvaga vanhu vanomuchengeta ndakabva ndaendesa chii kuwaridzi varivo baba mvana anga singakwanisa asingadi but baba wakangoti vachingosvika so vakagogara naye nguva zvakanaka nguva diki mfana aita zvakanaka mfana yeye anga ane 4 years and munhu agara ari paati mapiritsi eupenyu ndizvozvo but ndikakudzai kuti sekuru akaenda kunochekwa chirwere akaonekwa asina kwaaigara uko akatorwa akaenda pachiwari achitozikanwa kunzi munhu uyu tinaye mumafaira anouya achitora mapiritsi ane 4.5 years adefaulta mishonga akaenda kwaakapirwa mushonga achisvika chitezwa akabatwa inechi aine chirwere ndoda kuti muone zviri kuitika kuti ndarongwana umira mushe vasvika kupi ikoko chiwaridza kwasvikati chekai mwana TB vacheka mwana TB mwana haana TB ndabva kubasa kwangu ina TB specialist ndauya ndakangoti ndipowo weti yako munin'ina ndikacheka ndikatoa auya neTB kuti ndimhanyire vanhu kumberi vanozora kuti ndini vamwe ndiri kushanda namudhara panyaya yezvemushonga kozi zvese zvinofamba izvi zvimishonga zvamudhara zvese zvinonzi nei titireongani handimozo zvakutaura ndobva ndadhiraivha munin'ina ndikaenda naye kukaranda asvika kukaranda ndikabhadhaswa $70 achekwa TB wakabata TB zvikaneo karanda isusu hatiadhimite TB ngaende kunonwa mushonga kupi kuchiwaridzo kwake saka munoona zvinhu zvo zvinongo complicated hapana chinhu zvinofamba zvakanaka kunyika naye baba zvitauro zvemwana kuti akabatwa TB dzake dzemuchirongwa chichiwo asvika pauri ndobva anopora newandei kukaranda kwese kuti akaenda tese sapaure kuponesa unochirona pamwiri wako fesi neweti ipapo ndakazviita shuwa pakona munobatsira irini inseko pane pandiroda kudzoka panyaya yekumakuva kwakareruka siterekere kumakuva zvekuti unogona kunotora mavhu kwemimi nemakarerukirwa kunotora ivhu kumakuva rekugadzira anga kutadzirei munhu right nini ndakaenda kunoumwe munhu kuti ndizive munhu panomwe munhu vanhu vaivava vese varipo izvozvi vapenyu ndaenda ikoko ndiva ndakuvatsanangura kuti ndiudziye kuti ndingabate sei foni yangu iri kundirwadza mamabirwa foni ndaidonedza kudaro pane umwe wandaive naye musiwo ndandabva pachaji nayo anga rwechidikiso saka ndakuchidzoka mashure mandasangana nevamwe vakomana ndikavabvunza nawo ifoni chikanzaazanamunhu iye mukona akazouya achimhanya akabata mama akachimaya akadai
Ndikamuti iwe unozivaenda rasa foni yako. Akanditi amen. Ndikati alright iwe chisara nemombe. Ndinoda kudzokera kuya kwandarasira foni. Chokwadi akasara nemombe. Vandadzoka kuyefona nambuyiwana. Handina kuda kuenda kunofamba before nzandaita check up. Ndataenda kumba. Tasvika kumba, tisati tasvika kumba. Ndakasangana futi nevakomana vaya ndikavati akomana ndoda kukusecha. Vakomana vakati shuwa uyai museche mundarapira foni. Chokwadi ndakavasecha. Ndobva vaenda. Uyu mukomana manje asara akamira nemombe. Haachavharire mombe. Handizotanga aenda kupi. Ndanaenda kunodzora mombe dzangu kuzasi ndichidarika nepadanga pao. Handiti. Ndosvika mombe asati avhariwa. Ndikati kunaiwe nengikomombe wasati wavharira sei. Haana kundidai. Handipa mushonga apa. Pamushonga apa handipa mushonga. Alright. Kwandakanotora mushonga mwana. Ndakaudza nyaya yacho yese iwe zvikanzi no. Iwewe hatina mushonga umwe watingakupa. Ndakati right munondipa mushonga uyu hauna problem here mangwana kwandiri. Zvikanzi haumboita problem. Ukakuitira problem iwe uzondudza. Panapa. Hama yangu iripo panapa. Chokwadi hama yacho iripo nanhazi. Naiye wari padhuze ipapo. Mandai andipa mushonga. Zvikanzi zvaunoita mhiko yawene mani. Imhiko yekuti iwewe mushonga unofana kunorara uri kumakuwa. Saka makanorara kumakuwa. Mushonga ndonorara kumakuwa. Uenda hako kumba. Ukaenda kumba, ukapedza 3 days usina kunzwa chaitika. Uya kwandiri. Ndakazodzoka futi kwaari ndikati hapana chaitika. Ndikati iwe mushonga wako kumakuwa handi kamwe chete. Unotora chii? Mushonga wako. Nokuti handichazoona mudzi. Zvikanzi naye ndikuona mudzi wangu. Iri ndogora wakaita ndikati ndivacheka. Ndatoparana. Hakusina chinhu chaitika kuti kwauri. Kana kugwa kwacho hakuna chichaita. Fona hakuna kuiwana. Saka handidi kukuchira mari yako mahara. Mari yako iyi. Ndikati ndichikaya haina basa. Ndovandavasira. Mama mupa mari. $10. Ndakasvika kumba. Ndakagara. Akazondifonera futi. Zvikanzi usati waiwana ndikati haisati handipapi ndakati chikutaura. Zvikanzi alright zvandakaita noti ndakauraya chi mushonga. Saka ita wega yako kana ine zvako. Ndoda kuuya panyaya yevazukuru vakatsakatika sekuru. Maizviziva here kuti mishonga ingechiuraya vazukuru? Unoona kuti nditaure nyaya dzakadaro. Ndinoziva sekunge inini ndakunetsa vanhu. Sematauro andinokuita same applies nemararamiro andaiita kubva kare. Kutaura chokwadi hapana chandaikwanisa kuona kuti ndizive kuti ndizvo ndaizviziva zvino izvozvo aiva ndakandisodzoka nazvo kare chaivo. Inini ndosaka ndakaita shure ndakafosa vana vangu kuti vana ivi inini ndinofa. Tikadzokera muzukuru. Iwe une point yakuita uchibziro chitendera. Zvinhu waifana kutaura mudimbo nyaya kuti ukuziva kuti problem yako iyoyo ndeyevana kuti kana vachinge vasvika muchikamu chotaura mubereka ndopatanga shanda nyoka yako. Mwana akaita matambudziko akanyanyisa yakasangana nayo. Umwari wemimba zvakare akaita matambudziko ukamuisa weti. Iye zvinhu zvainga nejuti roda kuuraya wani. Inini ndomukati nezuro. Yanga ine juti rekuuraya wani. Saka kutaura kuti mhiko dzako dzakaipa mudimbuka unofana kutaura kuipa kwete kuda kuda kuzvirerutsa iwe mhiko dzako dzakaipa kuti mwana kana asvika patambudziko womurerutsira neweti. Weti ikasarerutsira nyoka yako unovhunura chinobuda muchivhunurwa vana vako unopinda murofu. Nyoka iwewe nemudzimai wako mudambate muchiiona nemaziso kuti nyoka iyi ichijava kumakatariswa muchizviona. Haifi. Nyoka iyoyo noti ndini ndichikutorimemba nanditora hangu mudiki pavo nandiri kuma 13 14 nasingakanganisi. Ndakatomboya mumwe museri masikati. Pamwe waibata vatodzoka kapena kuti yaitore baba panosvika pane hara. Tokwira. Tokutapa nokati iwe yaone nyoka iyi inotema huku iyi yauya nhasi.
Biango vata zvakatite mita katakaite mati notemwa nayo bana. Fatanga rokuango yone nyoka yone hapana mna yesu kubatsire nyenyoka yo. Yaitosvika yotokongora yotozvifira u. Ana kuzongwana warubasi. Tasati takategawana. Saka unozoona pamwe mudzimu na Mwari oita sisi tisainyongosve nyoka iyi. Waizi ngosvika tisi takaparara. Inenge yakatonangana nesu sino tichaizo tipa chisimba choti tizotiza tichiri vana vadiki tetedza kuikuwa nyoka yechi. Yaitotema sho kuti titowana udese ko zi. Anisiyewo umukoma matambudziko wamanga muri kusangana nawo kusaidi kwenyu sevakomana ndanzwa hanzvadzi dzangu vana vaitsakatika kwenyu kusaidi kuzvakamira sei? Isusu kwedu nyaya hombe yakarwadza mafiro anoita vanhu kumusha kwedu vese vanongota sokuti varwara idzi vakangorwara idzi vamwe vari kuma masaidi ese vanomwa mushonga wachipora ukweda hapana nopora ende mushonga yacho mashandisira maurayira inoita yakangwara bhozi zvinhu zvacho hazviitike kana munhu wacho ari padhuze nababepo paanongobuda achienda uko ndine indiri number 3 ndizvo takashayikirwa natete vekutanga tete vakangorwara idzi vakazama kuchengeteka zvikaramba kukazoya sekuru vakadonha tiinawo kumusha vadonha sekuru baba vakatuma mama vakauya vakavatora vakaenda ikoko baba naturali vakangoona munhu kana achirwara haapori ari kavi sekuru vakabva ungaenda ikoko vakabva kuno kuvakutotaura vakasvika ikoko vakanoshayikira ikoko tikati aya tazviona tabva ipapo tete ivo vari kutaurwa halasiboni kuba kwavo akaita nemurume wakakonza avangota 2 days patodona patofa tikati aiwa tazviona mukoma fesiboni akaenda kumadzitezvo rake aenda kunoona madzitezvo rake akangonoita malaria ikoko haari kuita 2 days abva chakazotoya chachitona kumba tikati tazviona mukoma andaitevera inini akatanga kurwara izvo zvana edzi tikamendesa kukaranda akaita sokuti aita zvakanaka akaenda ndikauya inini ndichigadzirisa ndikabudza kuti maproblems ese iwayo mari inoshandiswa pafuneral zvese ndoita ndiri kwani zvese zvatokuita panapa zvese sekuru ndiri ndega ndakadai ndine vaningina baba vane vaningina wabata hapana anoda kubatsira vese vanovatya munhu asingatye baba kwedzi ndini ndiri kwani nyango nepamba pedu pochaipo hatosviki hama dzavo dzayo sekuru mistake yakaita baba ndingavatende Mwari ndandisisiko kubasa polisi I could have killed you baba vakaita mistake yekuuraya chimwana changu ndakauya kuno kuzo ndizoita nyaradzo mukoma akafa musi wa 29 December 2016 ndichibva ndauya kuzoita nyaradzo yamukoma nditi ndini kunoko ndikafona kwanzi mwana angorwara 2 days angoita nyomona ipatoshaya ndikasiya nyaradzo kuno kusekuru ndikadhiraivha ndikaenda unotora mwana wangu Chituna ndikauya tikapospona nyaradzo yamukoma anditi ende chinhu chorwadza ndechekuti baba hauyi pandame muzukuru wavo havana kuya paiyo nyaradzo yamukoma wacho iyeye havana kuya anga ashaya wacho vaiti chisekuru ava vanenge da kunotorwa nemota ipamba oenda nawo imhiko here sekuru chii konei nditaure anozvidaneni kuchitisa aiyo apa matogadzirisana kane mhuri nekuti mabvuma kusumuka pakutanga pakushaya kwakaita mwanakomana wangu inini I was there kupa muzukura panyaradzo ndandiri kupa muzukuru hapano muzukuru uyu chokwadi chiripo ndechekuti handina kuziviswa nyaya iyi koma hamuna kuvazivisa mirai ava varipo havanoziva ndakafona inini ndikazonzwa kuti vanhu vaakurushinga odai ndakauya kuna mai vavo ava ndikati amai vanhu vayanzwa toye kurushinga tikanza kuti kudaro ndikati zvino ndakatora kufunga kwakakurisisa siri ko chii chiri kuitika orit zvisinei ini ndinozvitenda zvese amro ini ndaivatadzira ngavandirekerere ndapota asina gogo pamushonga apa mai vaudza here kuti nhasi ndanotora uku mudzive yandonamata regei pamusoro esekuru nanani nanamukoma misi
kuzonzi nasi tizonzi tiripo isusu wasara awa amengo antonamata ngotsvo ende amengo kuzoshwane nhamo zoti ndosvika pakubatikana handidi kunyepa ndosvika pakupopota ndichidasa sekuru nomuno utsinye munhu wamukupinza bhizi watinokama naye amengo anosvika pakunotsanyira rufu tonzi nhasi rufu kutosvika mudzidzi wanonokwanisa kumutsanya kukwira makomo vakaenda makomo yavasingazivi amengo aizinyori kubva kuchiweshe kubva kumba kuenda kuchiweshe netsoka wachanitsanyira isu anozonzi nhasi uno hatichaparara hatichafa kutoganhwa nemunamato netiri kutotsanya ndamengo amengo andobatsira ndoshandira ndozvimwe zvezvimwe zvatisati nhasi uno tizosvika pasikuru pano tichiri vava vana pasina vanoedaita se aparara ndozvonaida kubvunza sekuru bhosi tozoti kazhinji kacho panotorwa mushonga nemunhurume mudzimai anenge achiziva so ndozvonaida kubvunza sekuru kuti gogo vaiziva here vamaitira mishonga yese yelaki yezvigure bhosi nanzoti pandakaenda kumusha senditari netsoka ndangosvika vatangotaura kuti basa hakuna pemushonga ndauzopanza kuti makavazivisa here gogo kuti ndakazofamba ndikaenda kubhitizi kunotsvaga mishonga uye nemwe mishonga yese yataurwa muno nemwanasikana gogo vaiziva here mishonga iyi kana kuti vaingofira murima vakati kudiko wakatiwo alimunyama wene wachonyanya hada vachitoraite kuti vana vawane kurarama zvakanaka koziva uyu mushonga wezvigurokwa kuti vachopadara handizivi kuti ndakaipiwa mushonga because handina kumborarama sitedika hanambotochitamba zvigure nemhanimnavo yekuti inini ndakazochitaiswa kuchina mwari kuya handiti ndapfeka chigure chechi vandazocheziwa vandadona kudona wandakaita ndikosiya kuti nezvigure zvevi pamusoro ipapo wasati wapedza kutaura baba vezvigure vachipinda zvigure zvavo handiti pane vamwe vatinototamba taitamba navo su tichikura mishonga wezvigure unonzi pane mushonga unotoita sei waunopiwa zvakafanana mushonga wekuti wachezurwa iwe pachigure zvakangofanana wana ndiri kuchechi paipai ndakangodonhawo nedhimoni handimwaiwo here mvura yandinomwaiwa kuti ndipepu ndinomwaiwa zvakafanana baba wangu mushonga wakatoipiwa muzvigure ukanzi iyi mishonga iyi yakavamutsa nekuti haisi nyore mari kuti munhu anochezewa wongomupepuka yega muzvigure hazvisi rizvo hazvisi asi kurwani mushonga makapiwa nekuti maprofiti wamuri kutanzi ani tacho wamukaendera akakudzai kuti mune mushonga wamukapiwa muchigure iwopo saka wese wanganyepera wasekuru kuzvigure angade kuramba zvake mona mutemo wezvigure kana uri kuchina mwari unongochitoja mushonga kana uri kuchina mwari unongochidzidza nezvemishonga unorumira unongoitodya uri ikoko ikoko unofanira kubuda wasimba wajechi mishonga saka hatingati sekutasva vakanyepera vanobvira vanyepera vakaiona mishonga shuwa vanenge vakaishandisa chero pamuprofiti watiaenda yakanguwa kuda futi asingatozoji mushonga inini waendiwe zvigure wambedu wauya nekuzozvisisa kuti ugara wakasimba saka kutaura nemusarazi unenge usina kunyepera orai ndosaka ndakagamuchira zvese hatina chandiri kukwanisa kuva ndinopikisa zvese izvozvo aiwa saka ndati ndosvavakurana sekuru kuti sekuru auya vanhu vada kutibatsira kuti mimupupure muchiudza nyika chakaipira mushonga nechakanakira mushonga muchipupura kuitira isusu vechidiki tichiri kukura tisazobatwawo zvinhu zvakaipa zvichatamudza vana vedu ndozvisaka vari kuti mimimuwe muchipupuro yangariri pamusoro pamvugwa teigwagwa atida kuenda svika ndamai madzina yangu makasimba here gogo ndinofara makadi aiwa ndinofara ndanzwa mbiri yenyu yewe kuenda kumakomo kunonamata ndinonamata baba vaisa kuudze here pavainotora zvinhu zvavaitorera baba ava vanga vasingambondiudza because nini ndaitoonetsekawo vana vangu vachiungana vachirambwa nevarume pasina nyaya akarambwa nemukwasha ndindototukwa mai nemukwasha ndongonyarara ndichiti aiwa ndakada kuti ndidaire mukwasha kuda ndingakonzerese kuti musha wemwana upararege ndinyarare baba ndaiti ndakaenda kuchechi ndakatsanangurwa nemaprofiti kuti baba wakabata vairamba dzimwe nguva kutokuchemera kana kutopika nehama dzavo dzakafa ndotora futi ndichiti kuda pamwe maprofiti ari kunyepa kuchema kwakadai asi ndakatozozviziwawo inini ndapiwawo mweya mutsvene ndakutoshandirawo ndopandikatozivashuwa kuti baba
kubata vakabata kusada kudaira zvaunhu because mumba macho mandaitorara ndaitoti ndakarara ndaitopiwa zvandaipiwa asi kuti ndichitaura kuti ndoona zvakati ndaitosha ndakati vanhu vakadaro vangandiuraya ngangoti pamwe mukadzi akachenjeresa rege ndinyarara asi zvoto nezvoto zvaiitwa vanhu vechechi vachiuya vachitipamba padakiitwa choto tidzimure dare rerufu vana vanoparara pane shamira chikuda ropa poitwa choto pakaitwa choto choto chihachifambe zvakanaka baba vanotopikisa maprofiti kusvika maprofiti yoramwa zvosiwa zvakadaro ndofunga zvaane 18 years ini kuti ndizive baba vavo kuti vakabata 18 years dzakwana because ndine nhumbu yemwana wangu 2008 ndopa ndakatanga kunzva dare iri inino ndasingagutsikani nekuti ndandisati ndakunamatawo asi mushure mokuti ndakunamata netsananguro because baba vazvavanga vakabata kunyanyanya zvaifarira vanhu vakazvitakura inini kubereka kwangu kwacho ndaitobereka zvezvekuti ndaitoposawo ndafa zviri kuita vanasikana zviri kuita vana vangu ndozvandaita kusvikira kutosiya kubereka kunokandira kutosiya kuti ndaguma nokuti ndikamwana kaumana 1 ndaitowana chiti kuti ndibereka asi ndakazosiyana nawo yekuti ndakatakura pamiritsananguro dzangu dzinenge dzakaenda ndotogara kumaprofiti kuti ndibereke zvakaita sei zvakanaka asi vari baba pakati pemwoyo vachiziva saka pokutanga manje baba wazvawaita tichirarama ndaiti ndakarara waindibvunza kuti marotei inini nokusaziva manje kuti vari kunditreka ndobva ndataura ndarota zvakati kuivo vaikuziva sei kuti marota waitobvunza kana nezuro patakaya kuno kuchena kunze kuti tuye kuno watondibvunza kuti marotei ndakavati asi munopenga ndobva vatonyarara saka pokutanga vachindibvunza kuti marotei ndaitotaura ndaota zvakati panapa ndaona zvakati ndaona nyoka mumba munomu asi ndakazozviona kuti ndakataura manje ava vari kuda kuona kuti nini ndiri kuona here ndisoso asi mumwe musi chakandinesa ndechekuti ivava iva varipa ndandisati ndatenga wardrobe hembe ndairongedzera mukadbox ndakudake ndakunowacha ndakati bvise hembe ndichikanda dzakasviba ndichikanda kusaiti nyoka ikasumuka ikangotorera mudenga ndobva yadzokera pasi panguva yandakabuda panze ndichitiza ndakanzwa kupera simba bvandakutonzva dzungu ava baba vakati vachitondibvunza zvakanzi chii kuti ndiwatsanangura ndakangoti hapana kuti ndichitsanangura kuti ndiri zvandaona mumba ndiye ndichichira upenyu hwangu kuti munhu akada anochisa kurarama naye ndobva ndati hapana baba vairamba zvokuti marambiro avo yairwadza nokuti vana vaifa vana vairwara ngona uyu musikana kuti ararame wakatomuisa weti yawo ndiye akanuiswa weti pachimwana ichochi pachi chimwana ichi tichienda kumaprofiti mwedzi yake yekubereka yakadarika ichiti yakarwadza nhumbu yonyarara yakarwadza yonyarara ndichifamba ndakafamba ndakaparadza kana mapreti ndichipa maprofiti vanobhadharisa vaya ndobva ndanzi nemweya mutsvene mwana wenyu haasi kumbobereka asina kusunungurwa nababa wake saka baba ava mange zvanga zvakatarisana nemazuva erunyaradzo kuti sisi wake uyu wakaparara saka zvava zvatarisana nemazuva erunyaradzo uyu mwana akatosedza baba wake pamoto akati baba muri pamai muripo baba ane chimwana chake chikomana chakasirawo ini ndaona mashingiro akundiuraya handirambe nokuti mimuri ropa rangu ndongofa nokuti ndaneta kufamba kumaprofiti asi ndakukumbira kuti mwana wangu mundichengetero zvakaita sei zvakanaka musati mandiuraya inini ndichaenda kupi kune hama dzenyu kurunyaradzo rapera runyaradzo kuseni ndozunganidza mumba kuti inini ndikuda kuurayiwa nababa kwese kwandiri kufamba baba ndikuwabata da undiuraya ava baba vakapindura kune mwana murume kuti ko ndaramba iri kukusunungura usaende kune hama ndobva tatarisana nemwana ndobva ndanyarara shuwa kuseni zvekumateni vakatuma kamuzukuru kangu ndapinda mumba nokuti dzimwe nenguva ndaitombosvika kana kutovachemera kana kuvachemera ndichiti pamwe handinzwetsisi vasunungure vana ndirichitukiswa kunzvimbo kandinogara kuti vanhu venyu havana musha kuseni vakatuma kamuzukuru kangu zvakanzi enda unosedza gogo vako kamuzukuru eke kaibva kandishedza ndimudiwa nasekuru ndobva ndaenda vangu vachipuradzwa zvakanzi madzimai ndafunga zvokuti ndisunungure mwana uyu handimukundinzwa handina kuamhanyira ndakati aiwa musunungure nemwoyo unyoro ndakati aiwa musunungure chinodiwa upenyu zvakanzi oraiti ndinoda kuita weti yangu ndobva ndati chiita iweti yemo ndipe ndimutambidze zvakanzi aiwa ndinomutambidza ndegani ndokuti zvisunungure ndobva ndati oraiti ndobva ndabuda ndobva vasara vachiita weti yavo aita weti yavo ndakamusheedza ndakati eva uri kudiwa nababa mwana akabva shiwa mumba ndobva aenda zvakanzi weti vwatsika tsoka dzavo zvakanzi chinokora ivhu retsoka dzangu ukande muweti mupi imomo mwana ndobva anokora ivhu ndobva akanda muweti mumo ndobva amwa zvakanzi imwe yese ipere ndobva amwe yese ndobva yapera achingoti imwe hapana kupera kana 10 minutes mimba yabva yakutotanga kuita sei kurwadza aicharwadza ichinyarara ndikati amai ndiri kurwadziwa zvakanyanya ndobva ndati rega tomboona pamwe ndozvemazuva ose kuti ikarwadza ita sei kusvika shuwa ndatoona kuti akuchasiri kunyanya baba watosunungura chi mwana
ndabva ndamutora ndabva ndaenda naye kukiriniki ndobva abatsirwa. Abatsirwa kudaro baba hatina kutakura foni kuti tivaudze kuti kunoko mwana abatsirwa nemwana mukomana. Asi baba vakamuka vachiudza Twana tepamba chinzi Eva naisa nemwana mukomana. Ndarota Twana teo ndobva tadaira. Ava baba vakazotitera kukiriniki vakatona taburiswa ndobva tasangana nawo parodi. Zvikanzi makorokoto Eva naise zvikanzi tese zvikanzi mwana wako mukomana musati mandiudza kuti mwana uyu mwana mukomana. Ndabva ndati mama udzwa nani ko ndichida kuanza pfungwa dzavo. Ndabva ndati pana akudza kuti mwana wenyu abereka mwana mukomana zvikanzi aiwa ndarota. Ndabva ndati aiwa sezvo mimi magara muchirota dei muchinamata henyu aya mama muri muprofiti mukuru nyika ino. Asi ndichitoziva zvavo kuti chi watozviziva kuti ndiye mwana aita sei aberekwa. Mukurarama kwangu inini ndaitoshungurudzwawo nababa wanondishungurudza kana ipapa ndinoshungurudzwa asi handikwanisi kutsanangura because upenyu hwangu hwacho ndinoutora futi ndichiti baba wakandibereka nini wakabva kuMalawi. kuMalawi baba wakauya wari 1 havana kuyakana nemunin'ina kana nemukoma. Ndobva taberekwa twasikana vatatu hatina hanzvadzi. Mai ndowakatanga kufa baba ndobva wazofa handina wandinoenda kunochemera. Ndikuona kuti nditi nherera kana ndikabuda pamba pacho murume wesiri achandiurayira vana achizoti kune hama dzake mukadzi yatiza pamba kushingirira kusvika nanhasi. Kushingirira kusvika nanhasi. Saka upenyu hwacho hwakaoma. Zvinomba macho muri kurara here mama mune zvamunenge muchiona? Zvandoita manje inini ndakazopedzisira ndati ndinotobatsirawo kutoprofita nyika mandinza. Handisi kuzvitokoza asi ndinotobatsira zvokuti kurarama kwangu ndaibhadharwa nevanhu vandinenge kunyanya tsvimbo yangu iri kumamayinzi vanoita zvegoridhe waya. Ndowandoti ndakakutira muteuro shwagomba rinopenya wanonditenda ndokuti nditowo kurarama kwandasvika nhasi mechindoona ndakadai. Baba wapara havaendi kubasa. Chinonetsa manje mumba mazuva ekutanga mwoyo wangu waitambura nokuti baba wakanga wasingarari. Wanorara so wakagara. Wakakusvikirei kuma2. Wanenge wachitaura vega. Mazuva ekutanga zvaindinetsa ndaitombowa ndongorera panze. Saka nguva ino yekunayo vakugara mumba pasofa. Unodiwa nehope. Paunovhunduka uchiwatarisa unoona wakatosvinura wakatokutarisa. Vachitotaura vega. Ndotoda kucha futi mazuva ekutanga ndoya ndaibvunza kuti ko muri kutaurana ndakazopedzisa ndanyarara semunhu ndanga ndaakuziva. Kuti kutaura kuri kuitwa nababa wari kutotaura nezvizvo wari kuita sei? Zvavari kutaura nazvo. Zvavari kutaura nazvo. Ipapa pekupedzisira kuti wazoti ndafunga zvokuti tiende kuna sekuru nyanga tayari. Wakanga waita mazuva manje wasingati panakana panzvimbo pacho pandinorara pambhedha wanga wasingararepo. Waiti vakagara sokugara kwamakaita vakagara pasofa indakarara. Panguva iyoyo ndenda kutosangana nemunhu ndakutoitwa bonde. Ndobva ndasvinura nongoti zvakaoma ndonyarara. Ivo havabvunze kuti uri kuti zvakaoma chii havabvunze. Panguva yandinozoitwa izvozvo handizorara. Hope ndozodziona kunze kwakuchena. Saka upenyu hwacho ndokuti kurara kuti ndirarewo semunhu ari kurara umba mari munotochisa. Ndamacho munototora kurema. Zvonofanana kuti mumba mune amburariki. Mairema asi ndaingoshingira kuti chokuita hapana ndirimo chauya. Ko dare revazukuru vaitsakatika maisaripiwawo here mamusinozambuka ramaipiwa? Dare revazukuru zvaiitika ndezvekuti andimuona musoro mangu ndine bvudzi iri ndane 8 years. Saka pa8 years apa hapana shokubva ndatakuriswa bvudzi kuti mukutakurira vana. Pakafa mukoma wake uyu ainzi Wanda. Ndandisati ndatakuriswa muteuro. Muteuro wandakatakuriswa zvikanzi ndiwe mudzinza marumenyu mamakarorwa. Rufu kuti makatakura muteuro webvudzi munotakurira rufu mudzinza menyu. Saka pakagumisira kufa mukoma wake uyu ndandisati ndaiswa. Pandakazotakuriswa bvudzi ndakadhonza 7 years. Hapana akafa. Kunyangwe mumba mama hapana akazofa. Akazotanga kufa mwana waba munini gore rapera muna April mai manja. Kurova kuti muteuro uyo ndakurirwa unokuti baba zvanga vakanakira nokuipa manje vaiozviona kuti uyu anenge uri ndakarega kugara ndichimutsondora azvibude. Taiti nyaya idiki akada kukukaripira kana akada kubuta zvimwe zvinhu so zvokutongoona zvizvi zvokuti munhu ari kuita izvo zvokuti wewe urambe wakaita sei wakatsama. Saka ndoona ndipo kutotanga kufa gore rapera kubva ndatakura muteuro musikana akashamwa nomunin'ina wavo akazorwara mukomana mai manje mwana wavo totenda Mwari akadzokerera parufu.
saka ava ndokwakasenda kunomuchengeta mwana uyu maprofiti akatouya kuti tipotsanangura takadzinzwa kuti mwana uyu idzinza rake akavakirwa muteuro kuti asvike pari nhasi saizvozvi saka nini ndinoshuvira kuti baba vade vataura chokwadi ndisunungurwe pane vana vese vari pamba izvozvi ivo havashanda vaende kubasa inini ndinotomera mirambo ndichiedzaka kutengesa kwacho kana ndakatengesa zvinhu zvangu zvacho vanotora vandipe mari dzangu vanoguma futi vakutuma ndakafamba futi chiudza kuti mhepo iri papi iri pamba ndakatomboshuvira ndichiti ko baba madi kunamata waibhaisa zvokunamata zvesvo vachiti wakanamata vachiputa foja mazuva ekutanga waiti kana wada kuti ndinamate foja handikwanise kuisiya nditengerewo maminti ndichivatengera maminti asi ndakazozviona kuti handina kwandiri kuenda handina kwandiri kubva nekuti munhu anoda kunamata nedambudziko haite kuudzwa ndizvozvo anoti ega nedambudziko rikuonwana kupera kwakaita vana kufa nevana vasiri kugara misha waiita shunge kunamata asi vakazosvika pakutaura nomusi zvikanzikana ndakanamata zvibatsire chinhu ende waisvotesa dzimwe nguva nokuti vanototora kuti pamba pangu hapana mwanakomana uyo anenge ari kubasa ndiye mwanakomana aripo vanotaura mashuwa kuti kana ndiri murochi nditorere ndiisire mishonga ndife pamusoro ipo ndoda kowedzera handimanzwa mama vachitaura kuti ndo vaibata-bata minamata pakaguma kufa mukoma wari kutaura nezvavo iye mwana wangu ina chizofa mama vakandifonera zvikanzi kana pano kuonokwanisa kuenda kunobatsirwa ikurumidza mwana anoenda chisikana changu chazoshaya ichocho saka zvinhu zvizvi zvandoita inini kuti tisvike patiri panapa ndina mama tiri tusu ende mama vandoziva kuti vane mwana wavo mukomana kuti vakangomuudza kuti chakati ina ndinonoka ndimiriri mangwana ndakafona ndakangofona musi watazoda kutiuye kunoko ndikatotaura mama ndikutaura mama mazokana mama baba wako kunoko vanenge vakaona sokuti tiende kwasekuru yanga taendoko kanaka ndikati hazvina kuipa mama handei svikantoenda rini ndikati mangwana ndoda kuti ndikuone mapa bastoo kurendiwo sekuru medhemu wangu akatora bhegi ndikafonera sekuru ndikati sekuru ndakusvika ikoko ndakatora bhegi rehembe dzangu ririko ndikarisa mumota kudai mota paignition so mota ikaluza memory ihybrid Toyota Sienna 2019 it's a new car kati handiendi ndakaipaka ipapo zvakanaka kuibaya bhatani so mota ichibva yaluza memory ndikafonera sekuru ndikati sekuru ndakutongopinda mubhazi ndiuye ikoko ndikisvika panapa izvozvo mota yangu iright hamuna kwamakazoendesa kwaauto ana auto vakangoti vachisvika vachianoka mota iright zvikanzi kweuri kuti mota yakafa chii havana kana senzera vakati vanoda kwandiri mota yako yanga yakoluza memory yaluza memory how you never understand saka zvese tinozviita panyaya yasekuru tasvo takaenda navo baba kwasekuru tasvo baba vakada kuramba tikabhadhara mari dzatakabhadhara pakazoshaikwa munhu akazouya nababa kuti vanobvisirwa zvinhu zvavo kupi kumba ndo dambudziko rakangoitika asi baba vangu inyimi vakangoshaya chikoro munhu ari too intelligent he's a hard worker munhu anoshanda anozvisenzera problem munhu asinga accepted defeat baba vakazvarwa vari iwo mukomana dangwe vaitwa dangwe pakabva vaita dambudziko rokuti aivatevera wacho anga neruoko rwakadambuka saka vakangokura vasina way udisina resistance yokuti it's his own way or never pese paitika chinhu baba zvinhu zvese zvinofanira kungoenda nenzira yavo chete wangopesana nababa wakutorwa pakuti tanoisi ndo problem ina baba wangu asi ndi baba wangu I'll be ready to help him toda kuti dai baba vachengeteka he's old now andikwanisi kana kupa hembe ndabvisa baba izvozvo kwawapromisa kuti unowapa $50 hausangani naye dora hausangani naye kana $10 baba kana watofunga kuvapa mari ngoti yaunayewo wotongovatumira kwete kuti unoti unoitsvaga hausangani naye tatenderera kwakawanda ini men of God watisandaona ndiani mamen of God handichada kutaura mazita mahombe ari muno muzimbabwe ndakaenda ndakabata maoko enyu ndakapotsa ndaenda kwaDavid Uche kuSouth Africa ana madzimai nana madzibaba hapana kwandisingazivi kuna madzibaba 1 nditaure zita rake iyeka akapotsa vaendesa but ndakaona kuti uite back to sender kurina zvakunosoro handei kuna baba tite sei titaurirani tikaendesa kwasekuru tasvo ipapa havana kana sendera vanobhadhara zvese zviri kwandiri handirwadzivi ngatigadzirei problem zvifambe mune zvakanaka nezvinova vakutotaura ipapa sekuru vaitoti dai izvozvi izvi baba wako vafa zvisina kupera zvaitouya kwandiri dai zvatova zvangu izvozvi Professor Mafti gacho wachenera futi. saka ndinotenda sekuru
vakakwanisa kuti batsira ndikukurumidza ngoma nasi ataaforward kwandiri and apa ndakabva ndatora mwana wangu ndine chimwana changu chikomana chilast born he is named after him zvakanaka here seko ndakapa mukomana chatiri kungotenda mwari ndechekuti step yavakaita yekuti vada kuti tuye kwasekuru Nyangatayani ndovakachuza sekuru Nyangatayani vakati handiye kwasekuru Nyangatayani taita saizvozvo every stage weday ndakabva kubasa muday Saturday nhasi ndichingori kurunga ndadzoka kubasa ndiri kuona kuti patasvika tasati akabombasvika vakambozama kuda kuti handizivo zvinhu zvavo zvakaboda kuzama kuda kuti dzemba sekuru tichiende koko fortune ikatvedza sekuru vakati aiwa ndikuudzai zvokuita tikauya nazvo zvinhu zvavo baba apa vakaiona nyoka yavo vanotaura iwe asi ini chinongondirwadza ndechekuti upenyu hwababa hunorwadza mukawatarisa maybe mabhurugwa ane 1 or 2 utaona kwane zvinhu zvinovhiringidza usi kuti titsvake mari ati inini ne potential yekuti ndogona kupa baba kana $200 every month but havapiki ukangopa baba $200 hapana chauchawana aiwa zvanaka nhasi makagarisana vari kuprofit wayewo kuti makatumira baba chimwe ndakavatumira apa mdara wangu mari manje dzakuya manje ngatoda kupachengeta apa kwadzipira nadzo zvichokwamarendesa mari iyo ndaona upenyu wako endesha upenyu wakatiomera svika pekupedzisira chazvaona zvo nzukuru handi asegu chazozvona zvishwa zvipembedzeka wanga usingazvide imhepo dzandichikutevera nini hangu ndiri kutenda kuti simba rakandipa kuti ndichuze kuya kuno ndakagara pasi zviri kutaurwa nevava kusi kureva kuti nene ndichiroya kuita sei nene ndichitora ndanga zviri kubva kumashure baba vakafa ndakatambura navo mai the same nina wangu the same zvinhu zvaingomirira inini orati kwaine ndikafawo mwana wangu wana achaita full the same situation but nyaya yese ichabuda kune vanhu ichanzi inini ndinapa uyu problem so ndakararama nguva yakareba ndichirangarira nyaya iyo hongu zvimwe zviri kutaurwa ndezvechokwadi but I don't ever follow it handichazviteveri because inini chandiri kuda chete pamberi pemhuri dzangu dzese please ndakakutadzirai ndakanotsvaka mushonga yavo ine ndakateedza kugara zvangu otherwise mwari aizondipawo simba rokuita zvinhu. I was very so clever ndaigona basa asingawani basa ndinoshaya kuti what is was that saka chandiri kutenda chete kuti ndakaramba kuenda kuchechi ambuya ano chechi hakuna zvakunobatsira ndapedzerwa zvinhu zvangu inini ndoda kuenda kune Nyangatayani mari handina ndokuda kuita plani kuti ndinoiwana sei mari imbofonera imi mwana tombondwa toita sei because inini ndinofa hama dzangu kara Sachenzo. Pera kwonde sachen. Strong. Amen. Sorry. Sachenzo. Sorry. Vavuruma achebe. Vanongopota nekuserongo daiso. Zvawatita ndechirumi chekuseva zviwa zvipedza rumpe. Gona kwamatoita kuti zvifambe nenzira yakanaka nditi you been cooperating well. Hatina kukuforce machai kuya panapa mangazvira mega enda panapa takasangana nechallenge ndizvo apa akutaura vega kuti ndo vega akatochuza unoenda ndo vakachuza vega unoenda kunyanya aiwa sunungura kuchema une zvaiitika zvinhu siregerai kuchema sekuru kana muchitoda anozomanya kweko kesi kana kumukuru ndiripo sekuru zvatopera soba kwangu aiwa tinotenda sorry be strong you are a man aiwa zvinowanika sekuru ameno sekuru kana mune mashoko tivhari aiwa zvinongoti asazvichema munhu asacheme muziguru sunungulo yavapo dzimwe nguva anochema zvakare kurasikirwa zvinhu
zvaenda vakarasikirwa nevana izvo zvakatara zvina kumubhadhara izvo zvinasono zvinacho zvabviswa zvakare hazvina kana game zvaingonogendesa kumuridzi zvichiva nekuputsika kwomusha kutambudzika kwevana vana misha isingamiri ndinochiti aiwa rambai muri munzira dzamadzidziswa nasekuru Nyangatare muchisangana neuro mudzimu kana nguva dzakodzera dzekuti muchasangana nawo mugezo muyambudzwe chatikuda nemangwana tonoti zvishuwa zvaishungurudza zvabuda here tinoona sei kuti zvabuda tinoona nechange kuti vana misha yakuchimira uyo nhungu yabetserwa here yanga ine juti racho yanga yakamirira vhundurwa nenyoka kuti ichibuda muvhundurwa chidai nhumbu yacho mwana abatiwa here izvo zvisitara kuti tichizvitarisira ndinoimba kuti sekuru anofanira kuti afambe nemi kusvika tisvike kumagumo dare renyu riguva rakajeka nyoka iyi yaparadzwa hapachina chaiuya pamba amai handimaiionawo futi zvakarambira iriyo yamaona ichibviswa panapa imwe chete iyoyo izvi chiregedzai kuita chitukiso kuna baba kuti mangwana makona matinowatuka vazvipira vega nemwoyo wavo kuti naneta dzimwe dzenguva nyora dzavabikawo vakapiwa nasekutasvukire dzaitadza kuti vagare zvakanaka nezvinhu nekuti vanenge vakaramba kuzvibvisisa nditi ivo uchisiwa nyora dzezvo chipisana zvakare kokoionei nezvinhu zvavo zvazovasvikisa zuva ranhasi zvimwe chetezvo musati masvika azvo mapendero azvini chipedza dare renyu munguva inoi munoenda panze apo dati mugere bvudzi renyu magera bvudzi renyu nechivanhu chachaiko mochisa zvakare nyora imi dzekuti muchikwanisa kuchigara pamba penyu sekuti haana kukutadzira asi vakaita ungwaro kuti okay waramba rega ndikugadzire zvikupise wega iwe asi mimanje nemarwadziro zvanhu zvakuita nematadziro magariro epamba kuti muchifuka kuti mudzokere kwavari zvakurenevaimachiti aiwa nzira yakanaka ndingavane pake nedzimenyi dzimwe nguva namwari wenyu ndakakufemera uchifamba nenzira iyi ndinokutenda muzukuru nenzira yakanaka yawaita ndinokutenda nekuzvisunungura pahondo dzakadai uchiri pamwe chete nemhuri yako aiwa ngazvibude tichene tibatwa zvinhu zvinooneka ndozvatakufuira kusangana nazvo zvachose kana kumhuri dzangu vakawanda ndingangosiya ndati pashoko hama dzedu kana watambura zvako tambura zvako kumba kwako kana vachikuvenga kuti havachakuchengeti nekuriro aivagara zvakadaro otherwise upenyu hwako unoenda kumberi pane kunotsvaga zvinhu zvekuti mangwana iwe unoti kutsvaga zvekukubatsira zvakupanduka zvokushungurudza zvokudyira futi mari yako tuwane mari kubva ipapo hawane mari hama dzangu unotambura ukatambura hapano zvaachikupa basa rokuti izvo zvibude pauri imari futi dzakawanda dzaenda kumunhu mumwe chete upi wakanotora please ndapota hama dzangu ndikukumbira kuti izvozvo senini hangu ndinoti ngazvive zvisashandi pakati patiri isusu vanhu nokuti ndakanzwa kare vachiti chimbo chimwe chete chinonetsa kuchitamba nokuti chinopedzera waneta kuti hauchakwanisa kuchitamba chimbo chibodzi chinopa uranda saka zvakafanana nezvizvi inini hangu ndiri kutenda vaNyangatare Nyangatayani vandigonera ndabuda muupenyu hwerima hwokurarama kuita sendiri nherera pasi pezuva ndisiri nherera asi ekuti ndinotenda panze mudzidziswa zvinhu zvichikamutakira patakira zvaunaya kumana wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru kakatiza timika mune huturu kakatete Nyangatayani Nyangatayani wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru kakatiza timika mune huturu kakatete Nyangatayani Nyangatayani wauya muti mukuru Zambia
mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu